prophet. Kumbare kunani mama? Kune boyfriend prophet. Sei mamanya kuti boyfriend munoita basa rei? Ndaimbotengesa kumbari. Saka ndovadzorera here kumbari kuti vanotengesa kana ndodzorera boyfriend ndoita sei? Ndoita zveboyfriend Mude. Prophet nyaya ndofanyanyofambira nyaya yekuti ndiri kuda marriage. Good. Of course. Yes, prophet. Marriage inouya. Good. Isiri boyfriend ishi. Oh. Muruda yani? Inobva kuna Mwari. Ngatingobvunzana izvi simbo mune vangani izvozvo tichichuze? 2 prophet. Hapana wandoda. Ow! Sit like a lady. You are a lady. Sit like a lady. Ouch. Epa kona ngoda rukomboji ndine simbi yangu. Simbi yangu inene.